ane aita mimba dzinokona kuita 4 dzichibva asi first born ndio iripo vamwe vana vaifa nokubva mimba yechi 4 yakarwadza musi uno tiri parodi show pa South Ripaka parari South up ndo pa yakarwadzira ipapapo zvakazoitika mwana akazvarwa but kuzvarwa kwemwana uyu pana akazofa ndinacho munacho ngavamhanye pachannel ngavaende pachannel ngavamhanye pachannel baba Isabel nyudza igejo icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfedza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino nyaya ndoda kutaura pana pamuri yaZimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Harare pamwe chete nenzvimbo yandinoshevedzera kuti Kambuzuma vese dzinenge ichitungwisa neKambuzuma muri yaZimbabwe pane zvakaitika ndezvekuti pana amai vakabara mwanasikana vachigara nemurume wavo kudaro vakabva vasiyana mwana ine 2 years vasiyana mwana ane 2 years amai vanotera vachiti bhosho pakusiyana kwanakaita nemwana uyu nemurume uyu ndakabva ndasara ndiri ndega ndokubva ndagara murume akaenda kwake ndagara ndiri ndega kudaro murume wangu haana kumbodzoka kucheuka kuti mwana uyu achawanei zvakare mukati mekurarama kwake havana kumbotevera kana kumashure kana kuziva kuti mwana adaenda kuchikoro kana kuti mwana anodyei kana kuti mwana acharwara kana mwana kufema mwana ada kupfeka vakagara baba vari kwavari ikoko iko zvinozvi mwana ari grade 7 baba ndo pavakafamba vachisvika kumba kwandirogara kusvika vachitizvo ndiri kukumbirawo kuti ndimboona mwana pavakatira kumboona mwana inini ndakati kwete handiri nemwana chikonzero ndave nekurwadziwa kwemwoyo wangu kuti chokwadi kunyange tasiyana but kana tichinge tarambana zvinoreva here kuti mwana hachisiri wako zvekuti unokanganwa sababa asi pandakaramba kudaro mwanasikana wangu akabva takakuchema nemwoyo wekuti anga aziva kuti baba vake vaita sei vasvika saka baba akangoudza mwana kuti ndini baba vako mwana akabva takakuchema ini ndakabva ndarwadzirwa mwana wangu achichema ndichiti mwana endai naye but mwana anofanira kuita sei anofanira kuzodzoka baba vachibvatora mwana baba vatora mwana kudaro mukoma KB vakaenda nemwana hapana kuita mazuva akawanda amai vakazogamuchira mashoko iri runhare riri kubva kuna baba vemurume uyu vachiti ndiri kukumbira kuti mutaure panhamba idzi ndidzo dzemukoma wemurume mukoma wababa vemwana wenyu mutaure nawo vachinotaura kudaro vachibva sangana nemashoko kuti sorry tine urombo kuuya kwakaita mwana tati tikuzivisei kuti musi wa8 nemusi wa9 nemusi wa10 mwana akabatwa chibharo nababa vake kuuya kwakaita kuzotora ikoko vakabva vabata chibharo zvakarwadza amai kuti chokwadi here ndakakura nemwana kusiya mwana aine 2 years kuzomwana apa 14 years grade 7 kuuya kuzomutora wobva wamurepa sautaura kuno kwatiri kuti veukama vababa ava vakabva vabatisa baba ava nemapurisa kutaura kuno kwatiri kuita mwana uyu naamai pamwe chete baba vake baba roma kwemapurisa vari kutopinda mukoti pazuva ranhasi asi amai vari kuchema vachiti Zimbabwe ndibatsirewo chokwadi here kuti takasiyana mwana ane 2 years ndikachengeta mwana kusvika grade 7 kusvika nasari grade 7 woya kuzokumbira mwana obva amurepa ndozvaakauya here kuzotorera mwana kuti amurepe chete hey mwana uyu akura sei 14 years grade 7 baba vakanokumbira mwana kuna mai vake ende mwana angatochemera baba vachibvoenda naye vari kusvika kunomubata chibharo saka izvozvo mwana ari kupi mwana iko zvinozvi ane hama dzevabereki vake kwacho kwavakamutora achiendesa ende mwana vakamusiyana 2 years ende pakamusiyana 2 years havana kuzombodzoka kuzoona mwana kuti ari kupfekei ari kudyei kana kuchikoro zuva ravakadzoka kuzomukumbira iroro ndo ravakanomutora nokunomubata chibharo akaenda kuchipatara hai baba vari kupi baba uri makwemapurisa izvezvi nhasi vari madzare dzimosva pakaipa tinotenda baba Isabel rei baba right vakabata mwana chibharo mushure mekuenda kunomukumbira kubva kuna amai vake zvakaoma zvinoitika pasi rino Zimbabwe enda baba Isabel hanzi nakocherani makaza kochiya chemuprofita akabatsira vanhu achiti pane chikwambo chodaka kubviswa akapiwa mari inokwana kuti $110 akazoti aiwaka muzukuru wepambapo ngabvise chikwambo chakazofamba sei chavakaita chete vakakukumbira kuti tine munhu watiri kutsvaga mumwe kuti auye pamba azotibatsira iye hatichisinei naye ende vakataura mashoko kuti pakataurwa paipaka vakati zvataura vanhu tazvinzwa takutsvaga munhu asi wacho wavakatsvaga iko zvinozvo havasati vatiudza kuti wavakatsvaga ndiye akazovhura here kana kuti vakavhura vega asi ndinovimba kuti ivo vateereri venhepfenyuro izvozvo vagari vekubudiriro vane mumba makavharwa muwadhiropo vachinzi mune chikwambo choda kuzobviswa ndibateiwo kana muchinzwa izvezvi tipe vanhu minduro vanenge vakateerera varikuda kuziva zviri kuitika aiwa tinotenda pari zvino nditenderei timbopinda muchitoro nevasawira vedu veH Solutions kuti mhanya paNational FM WhatsApp channel unozoonera wega kanyaya yataurwaka nababa Isabel mati mwana uyu ari kubuda ropa mukanwa mwana wekupi ndoku kubangeti mazvikadei mazvikadei mwana uyu
ari kugara nani? Anogara nevabereki vake. Nevabereki. Na baba asi vakarambana namai. Mwana anotanga kubuda ropa mukani. Obva ati ndipe chikafu. Handisina nzira chikafu changu chatorwa. Yani? Ndati sikunonzi pane kutaura mhepo inotaura mhepo chiti tiri kuda pfuma yedu. Hauna kuroora. Tiri kuda pfuma yedu. Hauna kuroora. Tabva kuchiweshe. Kwa sabhuku nengi. Kwa nengi. Pane mutoni masita ndobudisa kuti nengi na nengi. Ende masita ari kubuda vanomasiva. Vanomasiva? Ndeye kwani? Ndeye kwavakaroora. Kwanga vakaroora. Panatezvara. Asi baba ava havana kubvisa pfuma. Vari kuti ndine pfuma yandakabvisa. Asi handina kupedza. Manya unozvionera wega paNational FM WhatsApp channel. Titsudzura tinzwe baba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufafadza nekutsudzura tiri kuitika matima nawo senyika ino. Nyaya ndinayo pana pamuri yeZimbabwe ndekuti paka Rusape Tandi Rusape chiri kuti tani. Nyaya kwa Rusape kuti tandekamira sezvizvi. Kune mwanasikana ne 14 years kuberekwa. Anova ari mugaro rechinomwe 37. Zvadaro mwana uyu anga achigara pamba nambuya. Amai vake chikonzero baba na amai vakasiyana. Mwana ari kugara nani nambuya. Pane mashoko akabuda ari mukati mekutendera kunzi. Mwanasikana uyu ari kuenda kuchikoro ari griseni kudaro. Ari kunzi ane mukomana wari kudana naye ane 20 years ane imwe nzvimbo yanosenzera iri mukati menzvimbo iyi. Vanhu vanzwa mashoko aya vakanetseka nazvo kuti sei chiri kuitika pamusoro pemwana uyu chikonzero mwana uyu mwana mudiki uye zve ari kuenda kuchikoro rugwaro rwemuprimary. Zvadaro muri yeZimbabwe vanhu nezuro vakaenda kubhora kwaive nemutambo vaenda kubhora kudaro vachibva vatonzwa kuti veduwe zvinhu zviri kuramba zvichiitika mwana ari kuabhiswa anotopiwa imba nemukomana ne 20 years kuberekwa bhadzi ari kuapa imba ndiani ndambuya amai vababa vemwana uyu. Vanhu nezuro kumapasitani dzemanheru vachibva vasvika pamba gogo makadii zvenyu zvikanzi tasvika zvikanzi mbuya tiri kukumbirawo mwana toda kumuona zvikanzi mwana hapo pano mbuya tiri kukumbira mwana zvikanzi mwana hapo pano zvikanzi gogo kana maramba takupinda zvenharo zvikanzi pindai vachibva vapinda mumba mambuya vapinda mumba mambuya vachibva vashayiwa mwana izvi mwana uyo anga ari muspeya mune imwe imba yekunze ndokunovhura imomo vasati vavhura imomo gogo pakanzwa kuti takuita zvichisimba chikonzero chiri kurwira kodzero dzemwana panapa mune zvamuri kuita mwana imi right. Vakati ndokushevedzana nezita kuti Isabel chibudai. Isabel ndiye akadavira vanhu vachinopinda imomo vatotona mumba makatowaridzwa mukomana nemusikana ndoma vari kurara. Mukomana ne 20 years musikana ne 14 years. Chii chiri kuitika? Mukomana nitaura mashoko achiti ini ndazokwanisa kutaura nemukomana. Mukomana anoti iye ndaigara ndichidarika nepamba apa mbuya vakandidana zvikanzi shamari naye mukomana asi unodanana nemuzukuru wangu zvikanzi no andidanane nemuzukuru wenyu. Vachibva dana muzukuru wavo unodanayo zvikanzi atidanani. Ndichibva ndaenda vakandidana kepiri kechitatu zvikanzi uzouya panapa manheru. Ndobva ndasvika ipapo manheru vachibva vandibvunza ini kuti mudana kati atidanani zvikanzi alright. Kwai takatogara ipapo ari manheru kwai vachibva vatowaridza mumba zvikanzi umu ndio mamuri kurara nazo nemuzukuru wangu kwai ndio matangira ndikatoda kutorara mumba imomo. Izvozvi ndine mazuva ndisingauye kunoko vachibva vanditi nini uri kuzviziva kuti muzukuru wangu akazvitakura kana usina kuuya ndiri kusungisa nemapurisa uya panapa tigari titaure kuuya kwanditonasi panapa inyaya yekuti ndanzi ndinokusungisa uya panapa muzukuru wangu akaita sei akazvitakura. Saka pandai kuzobvunza nyaya iyi ndobva ndawaridzirwa zvakare mumba kudai kuti ndirari ndio pasvika vanhu nhasi vachitibata. So ndada kuti nguva yekutaura nemusikana tikaona kuti neguzera rake ngatanga asvika kuchi kumapurisa nekuti mwana mudiki. Saka izvezvi musikana nemukomana uyu vabatwa nevanhu vemunzvimbo vachibva vaisa mumota vachibva vatakura kuenda navo kumapurisa. So kumapurisa ndiko vaenda izvezvi tichanzi kuti pavaenda kumapurisa ichanzi kudii but mwana uyu aitoudza vanhu zvakaraita masvike kuti gogo kana kuti mbuya vaitosvika vachitotibvunza kuti muri kushandisa here zvidziviriro pamwana ne 14 years and pavaivapa imba iyi vachivawaridzira kuvapa mablanketi vaiti ndiani wari kuvapa mwana wavari kupa imba iyi muzukuru wavo ne 14 years mukomana 20 years. Ndabvunza mukomana unozviziva here kuti kupinda mumba kusvika pakuita bonde nemwana ne 14 years imhosva? Akati ndozviziva but munhu wacho anofanira kuti inini ndiri kuita mhosva ndiye indipa imba
nemwana uyu akadipa akamanikidzwa akaenda kana kunoripota kuvakuru venharaunda kana kumapurisa kuti zviri kutaurwa nagogo ava hazviiti, vari kundimanikidza zvakati. ende iwo gogo wacho kuvanhu ari kuramba achiti ari kuninyeberawo mazona. saka tichanzwa kuti mwana achati kudini, kuti mwana ari kuti iye pane kumwe kunenge kufumbatidzwa kunenge kwakaitika zvimwe zvinhu, asi mashoko acho azovharwa achinzi antu ekumapurisa ndikochede sei kochonitira tose. Saka nyaya yese iri pamwanasikana. Mukomana kudhara kumanikidzwa kana kusamanikidzwa mhosva iripo. Hai, regai tinzwe kuti vateereri vanoti kudini, titudzurai tinzwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiripo, ndiri mukati mekufamba, mukati mekufafadza nekutsudzura zviri kuitika matimba nenyika ino. Ndinoziva chimuti munenge makabata muri ikoko. Paka Harare muri yeZimbabwe. Harare mukati menzvimbo yandiri muri yeZimbabwe. Nyaya yandiri kutaura iyi iri kuHarare South. Ndapinda imomo musi wemugovera mune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe yekuti iyo ndakazosvika pakutaura ndiri mukati mekutsvaga nyaya iyi. Nyaya iyi kune muroora akaroorwa ari kugara mukati menzvimbo yeHarare South. Achigara imomo iko zvinozvo agara nemurume wake makore akati wandei, but ane mimba dzinokwana kuita 4 dzakaita, but pamimba 4 idzi kune 1 yakararama yemwana first born dangwe. Mimwe mimba dzose idzi vanogona kubuda wofa kana kuti ichibva iri mimba. So mukadzi uyu anga ane mimba yechi4 inove mimba yainayo yekupedzesera, izvezvi yanga naiko zvinozvo yekupedzesera. Musi weSaturday mukadzi uyu akanga ariko pakati penhefenyiro 2 dzange dziripo National FM neRadio Zimbabwe, tiri mukati menzvimbo yepa Mega Grounds. Yes, right. Tiripo ipapo mimba iyi yakatanga kurwadza munhu ari parodi show. Achibva taura kuti ndarwadziwa. Arwadziwa kudaro vamwene vakatizvo amwene vanga vasina kuenda kurodi show, amwene vasara kumba, ende mukadzi uyu anogara pamba pavamwene nemurume wake, asi vatezora vakafa, amwene ndiwo varipo chete. Teni oroshiwiri benefo vakachwemba kiminikira zvadaro muri yeZimbabwe. Inzwai, ndokutakurwa mukadzi ana kutakurwa akafamba ndokuenda pamakombi, ndobva akwira motokari, ndobva anosvika kumba. Asvika kumba akati ndarwadziwa, zvikanzi nevamwene kwete kuchipatara uende unoponera pano. Zvikanzi mama ndinoponera pana pasei, pane zvakawanda zvinoda chipatara. Zvikanzi vakawanda, murume wako chaiye ndakamuponera mumba, nhasi ndiye akaroora iwewe. Ari kutorarama, akararama sei kana usingararamiso? Zvikanzi chirega ndidane bhururu wangu, sahura wangu ndinyamukuta akubatsire. Mukadzi uyu nokuda kwenyaya yekuti mimba dzakawanda dzaisabatika vana mumaoko, anga akuita achifamba achienda kunobatsirwa kune vanobatsira vechivanhu nevezvemuya. Right. Mati mimba dzanga dzabva ingani? I3 iyi yanga ichori yechi4. Zvadaro pakadanwa sahwire vachisvika, muroora akachema nekuridza mere. Vakawanda mungasina kuenda kumashow vakanga vari ipapo vakasvika, zvikanzi chii? Zvikanzi inini ndashivedzerwa mai kuti vandibatsire nokuti ndiri kurwadziwa. Vanhu vakatisimbisikaenda kuchipatara, akati amwene vashivedza munhu uyu kuti aite nyamukuta andibatsire, but nhasi ndinoda kuzvitaura zvakawanda zvakaitika panapa zvokuti vana vangu vakafa, vana vangu vakashayika. Saka ini ndinoda kuenda kumadhoktasi, but vamwene vatsvaga munhu uyu, but pakushayika kwaita vana vangu, kufamba kwandaita, zvakawanda zvandakanodzwa nemweya pamusoro paamai ava vadanwa naamwene vangu. Teni oroshiwiri pinifo, vamwene vakabvatarisa pasi. Muroora hana kunanga vamwene, akananga achidongedza munhu akanga adanwa. Vakatora nguva yakareba vari ipapo. Zvikanzi kana usingade kupona right, chipona wega. Zvakazoita kuti murume ashivedzwe, murume achibva asvika ipapo, murume ndiye akati mekutaura, ari mukati mekutaura neni, ndikamupa mamwe manhamba evamwe vanhu vanobatsira, asi shoko hobera chataura nderekuti panodiwa chipatara. Zvadaro muri yeZimbabwe pakashivedzwa munhu, murume akati mukadzi achienda kuchipatara, but mashoko aitika apa ekumbotaura pa chino ndikaenda kuchipatara ndinogona kukuvara kuti mukadzi wangu akuvare, nokuti zvakawanda zvandakabata mushure mekufamba kuti ndisaenda kuchipatara ndiudze mai vangu inyaya yekunyara, ndinoita seki ndavayojenga, saka nditindivazivise, but zvakawanda zvandiri kuziva. Kuchibva kwashivedzwa munhu akazosvika kumapasi 3, but munhu akarwadziwa kumapasi 11. Zvadaro muri yeZimbabwe. Izwai,
munhu akasvika apa uyu akabva asvika achibva ati ndiri kukumbira kuti mundipe mvura, ndipei mvura. Paakapiwa mvura iyi ndokubva amwisa muroora uyu, amwisa muroora ndokubva amoya mumba imomo achibva atizvo ndiri kukumbira kuti mubuditse muroora uyu mumba muno ari muno manga muri mudining. Zvikanzi ngaabude muno ngaaende muimba yake anoshandisa sebedroom. Vamwene vakati izvo ndichazopinda seiko mumba munoroora mwana wangu. Zvikanzi hamusinyamukuta mukupona muroora munotsvakei. Yes. Zvikanzi wow, ndobva kwanziswa nyamukuta wacho. Nhai amai imimi musati masumuka kubva muimba muno mamuda kuponesera munhu oyo mwana ari kurwadziwa, imimi mumbori nyamukuta here? Zvikanzi inini handisi nyamukuta but ndangoshedzwawo nasahwira wangu nokuti anoziva ndichimbozviita. Zvikanzi mune matsamba here? Zvikanzi kwete. Zvikanzi wow, alright right, mirai makadaro. Zvikanzi ko imimi ndiri kuona pamuri ipapo mune chigaba chamakabata ipapo chamuinacho muhembe menyu mune chigaba chiripo chitori nemuvharo chamatosuka but hamusii mavharo chokumba. Ndaona muchichigamuchidzwa ndechei? Amai vachibva buda mumba ndobva varamwa vachibva vatoenda. Zvikanzi chibudai munomu, ndoda kuti muende muimba yenyu yamunorara imimi. Pakasimuka muroora achienda mumba make maanorara achifamba akateverwa nedzvinyu mumashure rine miswi miviri. Vanhu zvikanzi dzvinyu akanzizvo hatikwanise tese dzvinyu raise kwanise famba sereke ndichibva rarohwa nemubatsiri. Mubatsiri achibva ati ari uraya ndokurikanda pasaiti. Achingopedza kurikanda masaiti vamwene vachiona vanga vakapfeka heti yeuro ndobva vatora dzvinyu riya rafa ndokuriisa muheti vachibva vapfeka heti kureva kuti vanga vakapfeka heti but muheti manga mune dzvinyu rakaita sei rakafa. Zvikanzi kwete dzvinyu siyai. Vamwene vakaramba kati dzvinyu handisiye siyai dzvinyu. Zvikanzi dzvinyu handisiye. Zvikanzi nemuroora achirwadziwa aichema chiti ndakambozvitaura ndaizviudzwa. Amwene vakabvunza muroora kuti wati kudi muroora uri kuzvisiya here kuti uri kurwara? Akanzi nyarara. Ndobva anyarara. Muroora achibva anopinda mumba make. Apinda mumba make zvikanzi zvandoda kuita panapa tine mutemo watisingade kuvanza kuitira zvinoitika mangwana panapa tisasungwa. Mukadzi anofanira kuenda kuchipatara but asati aenda kuchipatara ndichakuudza kuti gashienda kuchipatara. Agarakara zvikanzi chimupai mvura amwe. Achipedza kumwa mvura zvikanzi izvo izvezvi tsvagai mota Manyayai. akufanira kuchipona. Mota chibva shaikwa ndobva ashandisa motokari yake ndokutevha mota yake zvikanzi izvo 40 minutes asidarike munhu anofanira kutoti akutopona uyu. Apo murume womudzimai uyu ari kupi? Asvika akasvika ndakasvika zvese zvekutsvaka manamba zvese asvika ndobva yadhiraivha motokari. Vasikuroti pagedhi vakatozoita kunodana mamwe manesi mukati kuti hey tamangani kuno manyai kuno kumunhu ari mumota. Akatobvisiwa mumota kamwana kakutochema kadonhera motokari achibva apona. Varipo kugadzirira kuti toita sei. Apa vakasiya vanzizvo taikumbira kuti dzvinyu iri musaribate kana kuti murirase kana kuti mutipe kunuko. Vachibva varamba. Vanhu variko mukoma KP kumapasi 6 dzemanheru vachimirira kuti vachanzi kudini manesi nenyaya yekuti mwana abuda zvakaita sei zvakanaka sei. Vakaona amai vaiva vatoteverawo kuchipatara zvakare vatsvagirwa mota yavatekerawo nawo kuchipatara. Kwanzi izvo vari kuti muviri wangu uri kupisa ndarumwa. Marumwa nei? Kwai ndarumwa nedzvinyu. ndiwanga ukesa dzvinyu rakafa muheti. Zvikanzi dzvinyu iraita sei? Zvikanzi randitiza. Ranga rakaita sei? Rine miswe miviri. Riye raonekwa zvakaromba meme rine miswe mingani? Rine muviri. Vakanzi izvo risiyei kuti raurawa. Zvikanzi ko rine miswe muviri harisi rataura here? Zvikanzi mariuraya ko iri rakuuraya rakurumai kupi? Zvikanzi handizii but ndakonewa kuriuraya randitiza but rine miswe muviri. So ndine urombo mhuri yeZimbabwe. Zvinhu izvi ndezvemusi wesatati. Nhasi kuseni kwanhasi amai vandiri kutaura vashaya. Baba Isabel. Amai vavo vashaya nhasi nokuda kwekurumwa nedzvinyu nokuti vakabudiswa musi wesvondo kuseni. Ndopa vakabuda vachiti muri wavo uri kupisa but vakarumwa. Pavari kutaura vakarumwa ndopanga paine raundi. Vamwe ukarumwa unogona kuti patita black panga pasiri black but pakatsvuka raundi yekuzvimba kudaiswa ndipapo. So kupisa kwavaitaura muviri wavo kwanga uchiri kuita sei? Vachiri kungotsva muviri but vakapiwa zvimwe nemapirisi nechonzi budai handidika mune muchitiudzaro zvakamira sei mapirisi akapera munodzoka but nhasi kuseni ndopatiri kunzwa kuti amai vaita sei? Amai vashayika nematambudziko. Saka tingati isusu amai ava vashaya nekuda kwokurumwa nedzvinyu here? Ivo vega ndivaritaura ndakarumwa nedzvinyu.
ivo ndivari kuti ndakarumwa nedzenyu ende ndizvo vaitaura ikoko kuchipatara kuti ndakarumwa nedzenyu. Dzenyu racho riripi? Vari kuti rakatiza. Vari kubvunza kuti koisiso dzenyu ratakaona zvakare tikasiyata uraya ranga rakaita sei? Zvikanzi rakafanana nairoro. Zvikanzi rakurumese rakafa. Zvikanzi randaona ine kachiza kuriya rakafa ramakatora riripi? Zvikanzi handizivi kuti rakaendepi. Ya zvakaoma. iharare Zimbabwe muri kuti kudini kubudikidza kane icho chemuharare. Saka izvozvi Murora uyu akazobatsirwa. Murora akabatsirwa. Ane mwanai? Ane mwanakomana. Ana kutopinda asati apinda muchipatara ka akatoponera mumotokari. Manesi makatozosheredzwa kunzi manyai kuno. Hai. Ya saka tingati vamwene ndio vaikonzera here kuti Murora atadze kubata rusvava. Ndio patisingazivi. Atadze kubata mwana. Ende ipapo hapana kunongedzerwa munhu. Pakangonzi pano hafani kuponera pano. Ende munhu wamadana une makayeya uye pano ndinyamukutari ane matsamba here uye akati kwete ndisinyamukutari ndatoda noona sahwira wangu nokuti ndakambozviita asi handina matsamba. Ko chigaba chamene chine chipi ndo chaidiwa nemurume unzi naimubatsiri chakachi chigaba chei. Ende pane mashoko mamwe akazotaurika mukoma kepi andisingakwanise kubudisa pamhepo. Akataurwa nani? Akataurwa kunzi chigaba ichi ndoranga riri basa racho. Ende chigaba ichi chakasina kuenda Nyamukuta. Chakanga chapiwa Nyamukuta na vamwene vepamba apa chaida kushandiswa mwana womukadzi uyu achipona. Chaida chinoso chaida kugamuchira. Ya pakaipa tinotenda. Regai tizotora kanhare tinzwe kuti vadiwa vateerere vanoti kudiniko kubudikidza kane icho chemuharare manzwa kazvakaitwa kane vamwene. Ya pakaipa tirimo muchirongwa bozhongora segment icho Muzambadatirove pakadzikadzika Simuzambadatirove pakadzikadzika Simuzambada pakadzikadzika Reporting to the angel. Niko padenga twende. Nicodemus. Moya mutswene wakati kudiko. Leviticus. Sikanzi kudiko nedenga. Simon Peter. Akapedzesera pamoya ndiani. Hivi. Tapio. Romaidi sipaini pa the beach and blow. Afana tusipekeshele mjura imam. Jumanda wakachiwemba kiminikiata. Sipidi Romaidi. Tenyo rochumuri bini. Wakachiwemba. Sipidi Romaidi. Tenyo rocha. Akio rocha. Rigiti. Vo. Nyika ino muri Zimbabwe ndine nyaya ndinayo panapa. Nyaya iyi ndiye kugweru. Kugweru kwandinawo kune mwana ari kuchema achiti iye pachake baba vake vakafa ari mu grade 7. Okay. Afa ari mu grade 7 baba vake vanga vane upfumi hwangainawo akazotorwa mwana uyu ndokubva aendeswa pamba pababa mukuru ano mukoma wa baba vake. Mukoma wa baba vake uyu ndiye akanzi atore pfuma yese kusanganisira imba yemwana uyu. So zvinhu izvi zvanga zviripo izvi zvagara ndizvo baba vakafa but baba ava ndo vakasitora zvinhu izvi. Mwana uyu anga ari grade 7 iko zvinozvi mwana uyu akura iko zvinozvi akatopedza form 4 apedza form 4 akati no akatonzi iye apedza form 4 mari yekuenderera kumberi nechikoro haichawanikwi. Baba vake ava vakasiya mabusiness edzimotokari pamwe chete nemashops. Baba munini ava vamukuru ava vachibva vaenderera mberi nemashops nemabusiness ava. Amai vake vakatodzingwa zvokuenda but amai vake pavakadzingwa vakaenda kunze kwenyika ndoko vakaenda havana kuzowana zvakare communication yekutaura nemwana wavo nokuti vanga vaenda kure. Amai ava iko zvinozvi vakadzoka vachibva vati varikuda kuenda kunoona mwana vari kurambidzwa kuti vaite sei vaone mwana but amai ava vakazokwanisa kutaura nemwe munhu wavakaudza mwana uyu kuti unozviziva here baba vako pavakafa ndo vanga vane zvakati pauri kugara ipapo zvinhu zvitori zvababa vako. Mwana uyu ndokumuka achiudza baba vaya kuti baba ndakanzwa kuti baba vangu vakafa inini motokari nezvinhu zviri panapa zvisezvi zvakasiyiwa nababa kusanganisira nemba ko inini wai ndichishayiwa mari kuenda kuchikoro. Akadzi inini ukataura zvauriko zvausingazivi wanga uri gari chiko baba vakoyo zvaunoziva ndezvipi. Zvikanzi sendiri kuzviziva zvikanzizvo achibva adzingwa pamba achibva aenda kumapurisa achibva ati iye ndina amai vangu vanonzi nenge ari ikoko makamubatsira zvikanzizvo ungatadza kutsvaga mai vako herewo achibva aenda paFacebook dhuma naamai vake avasina namai vake achibva abvunza zvikanzi ichokwadi mwanangu neni ndiri kuita sei ndiri kukutsvaga but ndiri kukuvigiwa. Amai ava vachibva vaenda pamapurisa paipa vachibva vatera zvikanzizvo ini ndakatorambiswa murume wangu akafa ndikavigirwa zvinhu but mwana uyu ari kunzi ari kunyima zvinhu zvakare. Baba vachibva vaita sei vachibva vadana ipapo zvikanzizvo atitauriri nyaya kumapurisa.
sinotera nyaya kumba takagara vachisvika kumba ikoko mukoma KP vachisvika kumba ikoko vachibva vati kumwana mwana ndiye anosvika panapa amai amusvike panapa mwana ndiye anosvika amai amusvike panapa amai vachibva vati ichokwadi riri baba mukuru imi mungandidzika kupinda pamba kwete kuti ndikuda chino pamba panapa pamwe nemurume wangu ndikabuda ndichienda nhasi ndauya nenyaya yemwana mondidzinga panapa so mwana uyu izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe zvinhu zvakaitika musi weFriday musi weSunday mwana angakurora nenjere akutorora nenjere akutorora nenjere but amai vacho vachibva vataura ivo kuti kana ndichirwara nemwana wangu ticharwara nemwana wese mwana wangu akaenda kumapurisa paakasiyira kumapurisa ndo pandakuenderera mberi so mubvunzo wavo vari kuti ivo amai avo zviri kuitira baba makuru ndizvo here zvokuti pfuma yakasiyiwa nababa iri yemwana mwana hachaendi kuchikoro vari kutomurambidza kuti iye hapana chaanofanira kubata ende ari kunzi hauna chaunoziva chikonzero bakafa baba vako wanga uri mwana mudiki toita sei nemwana ikozvo chikurwara kuita mwana vari kuti handirapise munhu rapiswa naamai vako so vari kuramba baba kurapisa mwana vari kuramba kurapisa mwana Shirong baba Isabel muri kuti imimi mwana uyu akura sei ari kurasika njere ikozvo akata form 4 form 4 okay saka iye pachake baba vake vakashayika vashayika amai vake ndiye anga ari mwana 1 amai vake vachibva vadzingwa pamba zvikanzi havana kukodzera kugara pana pachikonzero wamanga makagarira akaita sei akafa mai vacho vakaita senge munhu akazvininipisa akangosiya yake panga pane dzimotokari nemashops vachibva vatoenda ende vakabva vatoenda kunze kwenyika vaenda pakutanga vasati vaenda vaitorambidzwa kunzi mwana amufani kumuona ndatora mwana wedu nemabhizinesi ese veukama shanga pasi vachibva varegera mai pavakaenda kunze kwenyika vatozodzoka izvezvi mwana wavo atoita form 4 kuti achienderera kumberi ari kunzi hapana mari yekuenderera mberi but dzimwe hama dzaimudza kuti unozviziva here kuti mabhizinesi aya anga ari ababa vako so iye aingu ndakada kutaura nyaya iyi andasenganiswa izwi pasi kaunti anonzi pana panogona kudzingwa aingozvininipisa kusvikira izvezvi azotsvaga mai vake aenda kumapurisa saka iko zvinhu zvaari kuchema achiti amai vakuchema achiti mwana uyu pavakadzoka asangana namai vake vakaenda kumapurisa vachindoripota nyaya iyi vaenda kumapurisa baba vakashedzwa kumapurisa vashedzwa kumapurisa vakati hatitauri nyaya kumapurisa kana dziri nyaya dzemusha ndazvinzwa but handei kumba vachisvika kumba zvikanzi amai hamupinde panapa amai vari kudzingwa ndovatori muridzi wemadhuri iwowo nemashopisi iwawo but vakadzingwa nguva iyoyo yakafa murume wavo saka iko zvinozvi mwana uyu vachingobva ikoko mwana chivatanga kurwara nenjere achirwara nenjere kudaro vari kuramba achiti handirapiswa ucharapiswa namai vako amai vacho vari kuti kumwana wangu anogurapiswa neni sei ari mwana wenyu makatora zvese ndizvo here kuti kana munhu akafa ine mabhizinesi hama dzikasara dzinorasa mwana wacho regai tinzwe kuti vateereri vanoti kudiniko chokwadi mukoma KB ndabatwa nemuradakadzi anonzi Liyo sakwanzi ndiri paSouth Park kwanzi okay mukoma Bosho nakoma KB uyo airara nemwana ane 14 years mukomana uyo pamutemo anofanira kusungwa nekuti pamutemo hazvidiwe dai aisadawo angadai akaramba kunzi arare nemwana uyo vemunharaunda saka aitodawo mwana uyo ndifa anzi tisati katanzwa nawo right hanzi hesi kanyemba naBhozho nditeika happy birthday ndifare ndinonzi Reverend Mwadini ndiri pabudiriro 1 Reverend Mwadini vane birthday nasi rega tingoti happy birthday Reverend haiwa kurai zvakanaka kurai munyasha muparidze shoko raMwari vanhu vatendeuke vagoona zororo kunyika isingagumiko tinotenda munango pantedu hello pa National FM radio Halo kanyemba Bonzo. Aleki Gweja. Aiwa bo, yesi kule Bosho. Zviri seko Gweja. Aiwa ndiri Bosho ishi. Right, tibatsire tinzwe. Ya ndida kubatsira chisamai awo okutora kagaba okusesa bzinyo kuzofawo. Kutara chokwadi ndo anga achitoita mabasa erima pamurora wawa. Zvabuda pachena, ono akatora bzinyo kurisa muheto waidisirei. Rezoti pane chiripo kagaba kakatorwa kunzi unyamukuta here wakuti ndinongobatsirawo vaingochengetedza zviwanikwa zvenyika aiwa muroro ukatosununguhwa chifara zvako muroi wako akaruwa pasi yapakaipa chokwadi nako kabzinyuka kafa muyeti kuti pfe munhu unofa hanzi kunonzi kurumwa nekuchera nechokuchera zvinhu zvanongokazviteera wega ichokwadi Gweja ndozobata awo kubata chibharo baba masiya mukadzi tinana ts ane 14 years makumutora mumubata chibharo hanzi ndakamanikidzwa nagogo wake aiwa no problem hazvina kunaka izvozvo manjika mapurisa haachande nezvo anoshanda nemakore emunhu ndizvozvo saka kutopinda mukati kwaari kuita munhu akado kubata mwana wese ari kupinda mukati zvoti dai zvaita ndaitotumwa ini ndiende kunoasunga vakasunga vaendeswa kupolisi nhasi
Good aiwa mtema ngoite basa rowakumana zvinorwadza sereki iwe wasiya mukadzi nemwana wakuti mwana wakumbata futi zvakaoma chokwadi. Iye motiregererawo ka 0713 938 538 mopinda ka live pa National FM radio mutibatsire pane ichi tatsudzurwa na Bozhongora. Hello Magona tani marunga. Ndagona magona mbotani imwe? Tagona kuri tani kubasa. Kubasa kuri bwino? Munoona kuti marunga ka. Dai zvaibvira kakuti mutungamiriri wenyika ka. Wabogara nenyika yeZimbabwe wambowatsanangurira kuti munhu kana abata chibharo inoita sei. Because zvinhu zvinorwadza zvekuti mwana ari mudiki woenda nobata chibharo ivo vanhu vakuru vezera ravo vakazara kunzo. And sure waenda kunokumbira mwana kuna mai kuti unomubata chibharo apa uri baba wacho. Mukono kuti marunga inini daina ndiri chigaro chokutonga vanhu ka. Munhu wese apata chibharo kungotenga chinhu chacho chasenzesa chimwe chokuchigwata asara asina ndawa dzinhu dzinishupa marunga. Izvi zvino mitemo inoiswa kane vanhu, mitemo inoiswa kane vanhu, saka ndimi munofanira kuisa mitemo yacho. Aiwa mutemo iyoyo unotofanira kutoitwa kutoita mun example because zvinhu zvinorwadza marunga hazvinambomira zvakanaka izvo. Zvakaoma. Dai muri imimi maizotonga nyaya yababa ava maiita sebaba Mikaela. Daingogwata ichocho gara asina kupa example kune vanhu vese kuti vazive kuti zvakaipa. Bye. Mukadaita tani? KB ndisati ndaenda ndokumbira kuti sekuru vatiudzira kuti zvakafamba sei pane chiya muprofita akatora $110 then haana kuzodzoka akati vanhu variko kuvavhure wardrobe vabvise zvakazobviswa here. Alright, regai kavanozokudairai sekuru. Apata basa. Hai Bozho na Bonzo ndiri kukumbirawo kanhamba yemubatsiri abva kutaurwa yemuHarare. 0781 150 770 0781 150 770 0781 150 770. Vachada kukubatai mapedza chirongwa munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe nochida kundibata munondibata pa namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa agogo. Every day is a Friday. Po rikiti vo Kanyemba Bonzo, Natasha Ziko, Claudia Chari pabodzi na the international correspondent Washington Maremera aka Bozhongora. Mapata basa na kutetekera kwanu timbwera pomwe kamangwana Tuesday Madness takusiyaika na Mesaudo Mesindlovu ndiye anenge achicheza naye mwe.